mwana akawanikwa marumwe zuro kudhuze nerwizi tafamba kubva paakatorerwa its about 5 kilometers kubva paakazowanikirwa awanikwa akawanikwaone munhu aitorimo hake mumunda make akazoya akandiudzawo kuti chairman tawana mwana akashayako tikaendawo tikanoudza hama dzake fortunately takasvika pamba pacho unfortunately takasvika pamba pacho pasina vanhu but secommunity takati kufa kwemujoni kambo aivharwi takazorongawo nevarume tikabuda tikaenda pakava paine mwana nekuti munhu akanga aona akanga akuti ndauda kuenda ndogara kuri saka takazoendawo tikaona pakava paine mwana tikafonerawo polisi ikati iri kutsvagawo mota yanga isina mota tikazoitawo rombo rakanaka nadziwo wedu vanonzi vabhanda vakazouyawo nepikup tikazokwanisa kubvisa mwana padenja taitarisira mvura yaka yakatarisira kuti inoonaya zvidai yakanaya ari ipapo pamwe aibva aingopukurwa zvokusazowanika zvachose nekuti steti yaakanga ave yakanga yashata masenda anogona kukwana asi tisiyazese dambudziko rare nyika yese anogona kusakwana asi taikumbirisawo chaizvo kuti vanenge vaibva kuiwa vache vavo ngavawanirwe solution a lasting solution zvikuru sei necouncil because takabhadhara mari dzemari endinfinity saka vangatishayire pekutiendesa pamwe sitakavapa mari dzedu kudhara kanzuri takatobhadhara mari dzemarend intrinsic izvozvi tiri tobhiiwa tinotobhadhara pamwedzi pamwedzi dotori nechikwereti chavaroda kuti vandibhadhare chemabhills chasita ndapedza kubhadhara ino ndiri chairperson wemaresidence ndiri anda inonzi seat of harare housing pay scheme ndo yakazopinzwa neseat of harare kuti tikwanise kugadzira nzvimbo hatisati tanyatsopedza yedu mapepa acho zviri kudiwa asi ndo yaakuchita takeover kunzvimbo igadzika zita rangu nonzi Method Marunga inogara kunoku kubudiriro kuisiti zvakaoma muringozvionerawo mega dambudziko ratiri kusangana naro takambozama kubatana vemacoperative kugadzira marodzi nekugadzira madrain system but zvinhu zvacho takambozama asi zviri kungonesa pakutiwo mari dzacho nezvimwe zvacho saka teichingokumbirawo gavhumendi tingokubatsire because pakamboitwa national disaster munongona mega dzinhu zvanhasi zviri tonani dzimba dzakatombosvika pakuzara mvura pakutotorwa nemvura pakubatsira vanhu kubhagucha kudhigita kuti tikwanise kubatsira vanhu mvura ichaichai mudzimba idzii inotosvikira munomu zvekutoti tinotokuni pakatomboitika national disaster because pakatorwa vana vanhu 2 nemvura mumwe mwana akatozowanikwa nezuro akatopaikira mumwe akambowanikwa akapaikira kurwizi mumwe aita akatozomuwana mumunda zvanezuro but zvinhu zvakaitika musi wa21-22 saka tingokumbirawo kana gavhumendi ichikwanisa nonga pamwe necheparwizi apo yotivakirawo dhemowo rinovharidzirwa kumvura isaindongo nebridji rinenge rakati kurei because bridji rakangovakwa ranga riretembarare nemachaina saka pakakwanisa kungovakwa dhemowo kuti mvura isasvikawo kudzimba nebridji rinenge riri hombe kuti tikwanisewo kukrosa.